ati batike zvechopu chopu. Right, azvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Nyaya dzedze dzatanga manje vanhu vaya vatanga kupomedzerana. Ini ndikaona zvinhu zvakudai so manje ndobva ndatoziva kuti something is about to happen and that thing chinenge chiri chihombe chine chauda kuitika. Nyaya iri kupisa panapa pari kunzvoni. It is being alleged that Tungwarara is funding individuals to oppose Hubert Angel following his Zimbabwe prophecy. Serious allegations are mounting that Tungwarara may be behind a coordinated online campaign targeting Hubert Angel. The attacks include accusations on the character of the prophet and also social media attacks. Multiple sources claim that social media accounts leading sustained attacks on Prophet Angel appear to share links with networks allegedly connected to Tungwarara. Critics point to overlapping administrators, synchronized messaging, and what they describe as organized amplification. Those raising the alarm say they possesses digital records and communications they believe support the claim. Vakomana vakutanga kupomedzerana. Tingatotaura zvinhu zvakawanda panapa. Zinyaya racho ziningi nacho rakakura. But one thing chandanotice ndechekuti timu yaHubert Angel because nyaya dzemedia manje pane chimwe chinhu chisiri kuzikanwa nethese guys. Hubert Angel zvito zvemedia zvake manje itori strong manje. Strong campaign pamedia. Tikatotora zvemachurches ese vanhu vanotokoshesa media ndo ana Hubert Angel vaya. Ende vatori yavo itori top notch chaidzo. But Tungwarara futi haisi shiri in terms of nyaya dzedzeni because he is the guy wandonatsotonzwisisa wandoziya nekuti anotone varakashi hobo vanotopa mari. Kwabvunza to varakashi kuti mari dzenyu dzamunowana dzacho munenge muchizonowana mari dzemadata nemasalary acho $300 aya munomaona kunani. Vanotokutaurira kuti Tungwarara is the guy anenge achimhanya chinhu chacho because honestly kuti onziwoyo uri relevant wakuramba uchitaura nezvako mastreets everywhere especially muZANU-PF unongo wabhadhara media baba. Hazvina basa kuti chero kana vatori vemo vagara vari vemudanga kudhara unotouya utotaura nawo one by one. Inini Tungwarara ndakazozwa ndiyari kubhadhara pane madhays pakambobudiswa a certain invitation pachinzi munhu wese wemasocial medias uyai titaurirane. Takatosvika invitation yakatosvikawo futi ikatoiswa panhamba dzedu zvikanzi this is the invitation muchange muchida kutaurwa nemi nana Tungwarara chinchichi kuti muge muchiningina. And I was like I'm not interested because I'm independent. I don't need any funding from anyone. I do my own things. Saka kubva ipapo ndopenda kabva ndanotisa kuti okay ndo nyaya inenge ichiitika kuna Tungwarara. But anyway, to cut the long story short, nyaya dzese idzi dziri kuitika idzi guys anenge atori mafanizi ndakamatarisa kuside kwangu inini because yo kana uri kunziwo wakarepa munhu yo waibvisa vakadzi mabhurugwa yo hazvina chekuita nekuti une munhu wakambonetsana naye ari muZANU-PF. Hazvina kana basa izvozvo. Ndo maonero angu inini. Kana nyaya ichingotongonzi iripo kana docket racho richitongonzi rakavhurwa ririko iri kunzi rakazoshiftwa kubva kuBorodeo Police rakaenda kunonzi ku HQ handiti mukuzviona zvese izvo zvinenge zvichitaurika zvokunzi munozotaura here kuti rakaraswa here docket racho rakazoitwa sei. Inyaya dzinenge dziri dzemafanizi. Wagara kungangurwa munhu unozongongangurwa uchinzi kuda kutadzisa mapurisa kuti abasa kuti akusunge wai muda kupindira kuda kuti mutadzi kuda kufarafara nyaya. But that docket ro ranetsa rataurwa nezvaro kasingapere. Handisi kuziva kuti zvichanyanya kufamba sei. But these days zvaakunakidza manje because politics kudhara yanga iri fight between the ruling and the opposition. These days yato fight between vatori muruling vacho ivavo. Kune timu rimwe rinenge rine mafactional fights aya kutoti chikwata chine chitotaura kuti ningi ndiye wedu ende zvikazofamba mushe ndiye watoda kuti atese anga achipinda. Uyo vavachitaura kuti iwe munopenga wedu ndiye chaiye. Hubert Angel ane vakewo vanobhelieve mavari. Tungwarara ane vake vanobhelieve mavari. And kuna timu yekwatagwirei inenge ichibhelieve mairi. But we all believe kuti maybe vanhu vakaita sana Hubert Angel vanhu vari kuside run ratagwirei uku.
saka utungwarara wofuta akabva ngoti zvatagura yadi kana kuzvinzwa recently lakabva kuti kwa member weCentral Committee akabva atonyasopinda chaizvo like last time ndaizvitaura nguchiti nyaya dzataurwa dzichinzi tungwarara azoshayiswa mufaro azotadziswa kupinda muCentral Committee nguva ichasvika ende time yacho yakazongosvika tungwarara atooma muCentral Committee kuna vanhu vada kuzonyazonzwisisa kuti saka chii chakazoitika akazopinda sei ipapo. That will be a topic for another day, but tungwarara is now a Central Committee member akapinda ipapo. Hubert NJ wagara ngoro ambassador at large chichi vachingoenda vakadaro, but umwe naumwe mapurposes avanenge vachipindira imomo kuda kutaimira power. Vakomana vanenge vakaverenga zvimabhuku zvezve laws of power 10 nigirikini vachididididi vachida kupinda mafights anenge achingoitika akasiyana siyana. Hubert NJ anenge ada kushandisa advantage yake manje yechechi kuti ane big church kudhara saka ane following iri big nechekare and ane mainvestor anoziyana nawo kunze. Tungwararo anenge achibva kuDubai uko ndosaka akatonzi advisor anenge achinoadvisa zvemainvestments what ndinge zvichiitika zvese. Saka umwe anobva team rake akadai uyo anobva team rake vakadai. So chimwe chinotoitika futi ifight yemabusinessmen ndo inenge ichiitika, but kune vanhu an ordinary zimbo akangogara asiri kuziva kuti chii chiri kuitika akungotengawo zvibhakera izvo kuti ndiri team ningi kana mudaona kuti zvinhu zvarisi izi Hubert NJ vari kuita wekurovera pasi. Why? Because Hubert NJ haabhadhare varakashi, haana varakashi vaanoziva kuti vanobhadharwa sei, but izvezvo kurunzi agara pasi atanga kuziva kuti right ndangana ndiana nevarakashi vacho varipo. Unoona kuti fight yacho inotanga kuitwa neutral, so inotanga vanhu vanotanga kungotaura chingoti but hazvina basa izvo zviri kungodai. Because those guys ukada kuvatarisa mushe vanopuwa it's more like a script yanopuwa kuseni zvaposta uyu ndo zvaposta uyu ndo zvaposta uyu. Vanenge vachitorwa even mareposts vachinoshandurudza the way yekuzvideliver kuvanhu, but inenge ingori same message kureva kuti vanhu vanenge vari sponsored. Amen. Kana iyoyo maibata nyaya yacho iyoyo. Saka amen pari kunetsa vakudedzerana manje kuti nyaya yemarape charges ari kutaurwa yesaya izvezvi pani nyaya hanzi vanhu tungwarara ndiye ari kusponsor vanhu ndo pari kupisa ndo zviri kubhilivhwa netimu yaHubert NJ kuti no nyaya idzi zviri kuitika nditungwarara. Kune vamwe futiwo zvishuwa kuti vanogona kunge vari part of varakashi but vachizongotengesa futi information zvagara zvirikoka zvezvi kuti munhu anotaura kuti but wana chibaba ndisanganise nemari yangu kandikudzo zviri kufamba sei. Munhu osanganiswa nemari ototanga kutaura kuti izvezvo shamwari chiri kuitika pabuda mari yakadai ningi ndiye ari kutengesa dhiri. Zvagara zvinenge zvingori kunguva dzese. But thank you so much muri yeZimbabwe. Without wasting much of your time, zvinhu zvinenge zvingoitika mastreets saka ndingopfura ndichese ndichingoti gaga ndototaura imoswera muchitoitawo yamukuitawo indiotoitawo yandoita se yandikutoita. Ndisandapedza zvangu ndisandarowa pasi da kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa muno vese vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vaya vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvanyore zvaizi. Pane company inonzi Education Research ine nhamba dzandaisa pascreen dziri pafly idzo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Company iyoyi idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Zviri izi hazvisi zvinhu zvokuti unoswera uchifamba kana kutravela mutunhu uchiti ndoda kuenda kunoitirwa ikoko. Vanongokuitira vari kwavari ikoko uri kwauri. Even to those who are outside South Africa zviri izi futi vanokwanisa kukuitira. Ukataura navo iwewe handiti vanokuudza kuti chinongodiwa ipapo apa kuti passport yako iwewe inge ine entry stamp handiti chidindo chekupindisa munyika chiya chinofanira kunge chiripo papassport yako. tobva tatarisa kuti aiwa passport iyoyo zveshuwa iri valid. Saka even kana uri kudiaspora it's the right time yekuti unogona kutogudhuka ukatoregister company. Anything to do with company registration in South Africa and opening of FNB business accounts. Conduct education research. They provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction: foreign currency deposits, daily business transactions, savings and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawal at ATMs and POS, receiving salary and property rentals deposits from South African residents, international money transfer and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscription,
buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access, Forex Money, Mama Money, Mukuru and World Remit. Zvakawanda zvinhu zvacho, but kana uchida kubatsirwa pazvinhu zvese izvi, batai management, batai education research. Number dzavo +2773 302 1868. Ndichadzokorodza kakupedzisira ndo ndatorwa pasi zvangu. +2773 302 1868 ndo namba dzamukoma Owens education research. Garai mavabata vakubatsirei vakuitire zvinhu zvenyu zvobva zvotanga kutofamba.